Anyways, let me just jump into it. Dambotora nemunyaya mukomana interview yemukomana anonzi Buju. Buju ada kuti tiite zvaanoda iye. Aiwa zvibude. For makore tichisupporta music yavo, tichitenga music yavo. And most of the time, sometimes I understand. You know? Saka kutaura kuti kuda kutaurira mumwe munhu kuti aimbe zvaanoda iwo munhu anoimba zvaanofila like he said unoimba zvauri kufila at that time zvegeneration yako manje kujamaica kuimbwa nevapfana ana skillibeng vanoimba zvekunyatsira left right and center iye music yake haicharira because generation yachinja generation yake yanga iri kuma-90s taitenga marecords aya zvekuatenga zvekudaro but kana popularity yemunhu yadzikira munhu anoita nga anopenga zvo ndozviripo most majama even kudiaspora kunoku vanotoona kunge tiri ma-second class citizens pavanhu vatema vanotoona kunge tiri vanhu vari literate vasikafungi vanofanirwa kufungirwa aiwa tifungirwe nemunhu izvi tora munhu akazvarwa 2000 womubvunza kuti ndani anozifila kuti vazhinji apa havatombomuziva kuti ndiani munhu iye because haisi generation yavo ndeyaBurna Boy at the same time wakatora the same person wa2000 iye wakamubvunza kuti ndani anonzi Two Face akaimba African Queen that's another Afrobeat havatomuziva munhu anonzi Two Face munhu akaimba one of the hit songs yakatakashira nyika dzese African Queen I'm an African Queen you know what I mean but kushaya mashows kunopengesa iye zvaaita zvese kubatwa nezvinhu zvewaiti kana kuita sei kupinda like so you want everybody to do the same thing ngazvishande baba zvishande you know what I mean zvishande vakushaya mashows kwaafrica kwavaichaja ma-60,000-800,000 ndozviri kuvaitisa hasha because vanhu vekuafrica vakwanisa kuita mashows avo vega whether kudiaspora kana in the African continent. In Africa, it's 54 countries. Nigeria, for example, you know Afrobeats. It has 220 million people or more. So ngakombe Nigeria, neka Jamaica kane less than 3 million. Ayiwa kazvibudeka. Nigeria is a country, Jamaica is an island. Saka ma-Nigerians vanosupportana this time vakasupportana music yavo yakaenda global. Same as amapiano. You can go to South Africa, some places, you never even hear a song of reggae. Mapiano, house music, start to finish. Havazvifariri izvozvo. But nyaya iripo ndekuti mashows avo majama aya mashoma kuAfrica because vaichaja mari yakawandisa ndo nyaya iripo kuno kuAmerica vanoita ma-American tours vanenge vachiridza ma-night clubs sometimes vachaja ma-5,000 we know that because kana uchiita gig remu-night club munopinda vanhu vangani but unenge uchiita 20 gigs at 5,000 each. That's 100,000. You'll be happy. You know, after a month or 6 weeks, unodzokera kuJamaica uri happy. Plus vanhu vanokudza America kana vakaenda kuAmerica so vanofunga kuti they are in heaven. Unoziva inonzi culture shock.
ndo yavakaita pavanouya kuzimbabwe kana kune dzimwe nyika kuna Ghana ana Gambia ana Kenya vakaenda ikoko vachitira mashows ka they expect kuti vari kunosangana vari kusonogara kana mutudzimba twemadhaka tune huswa not knowing kuti ari kunogara kana hotera yakanaka kupfuura hotera yanoiswa muAmerica kana kuEngland. They are given five-star treatment kana vauya uko, but the next thing they want to disrespect African music. No, it doesn't work like that. Siya vana vanakirwe nemusic yavo. Generation yako iyo ndiye vanhu vakuma-50s. Because you got big around 1990, 91, 92. Ende vanhu vaikuteerera 1991, 92, up to maybe 95, when you become cultural. Vanhu vatokuma 45, 50 something. You don't impose something on munhu 22 years, 24 years. Vada kunzwa Burna Boy ndizvozvo zviriko. Siya vana vafare. You know, kujamaica kwacho manje as we speak, vanhu they are tired of violence. Saka vakanzwa African music iyoyo, it's happy music, they dance, they are happy. Vanga vasikazvifungire kuti zvichaitika, because before happy music yekujamaica kudhara it was music from America. Hip hop, soul, chichichi ndo yanga iri happy music yekujamaica. Now happy music yekujamaica manje yachi ya Afrobeats. Amapiano asati atombopinda ikoko kujamaica. Imagine amapiano yakapinda nezvimaspeaker zvavanenge vanazvo zvezve. Vanokwara nekunakidzwa kavanhu vaya. South Africa chaiko. Most places havana kana basa nereggae. Unopinda from 8 o'clock kusvika na 4 am uchingonzwa amapiano. House music, amapiano. Quiet music. It's like if you sit down, do you know what kune munhu anonzi Soldier Love, the late great Soldier Love, atomuziya. Ana ayo-10 vakaenda kuZimbabwe kuvakanoridza kuCity Sports Stadium, akavhunduka nenhingi nerudo rwaipiwa Soldier Love pastage. And you know, instead of kushatirwa, he ride the wave with him and say, hey, let's perform together, let's enjoy ourselves. Right now kwane mashows kwedu kuZimbabwe, Zimdancehall. Munogona kuti yakabva kudancehall, but it's now better than reggae music yekujamaica. It's a fact. Because munhu uri kunzwa zvaunoda, zvaunounderstanda nevana vevu. Kwese kona na UK, Zimdancehall is taking over. You know? It's just like ungataure mwana ane 20 years kuti ateerere Thomas of Mo kana Oliver Mtukudzi. Azvibude. Ndo ma-revolutionaries edu haatovaziya. Pamwe haatoona kana nhamba yaThomas Wapfumo kana Oliver Mtukudzi, haavaziye. You understand? We have big artists, ma-revolutionaries in Zimbabwe. Makawanda. Ma-revolution, like Lucky Dube, like he said. Lucky Dube akaenda kuJamaica. Akaswera atukwa nemarasta zvakanziwo ukutedzera style ya Peter Tosh. We know about it. You know what I mean? Akauya akapita muswa akadzokera zvake kuningiwa. Vamunyadzisa. Kune marega artists akawanda kuZimbabwe kana kuAfrica kwese, the whole of Africa. But kana music yako isikabude, you know, so
music yakaita kuti mukomana yaite mbiri. It's almost 30 years old. Because akachinja style kubva kutaura kuimba zvekunyatsira kuenda ku ku roots reggae and spiritual music, like he says, till I lay to rest, you know what I mean. But it's when they say vamwe vanhu vazhinji ana bhatireda vangosingazviteereri izvi zvanzi zvemudansi. Half of my songs anga asikarire paredio akabhanwa. Hatisi taura kuafrica chete ka, muJamaica macho. Saka munhu usataurire vanhu kuti vaimbe zvaunoda iwe. Imba zvaunoda, isitoimba zvatinoda. So ma-Africans musanyanyopinda henyu nemoyo, because inyaya yekuti popularity yake yakaenda pasi. It's like these guys, they just only popular in certain areas. Like Kunoku, Canada is are just that popular anyways. But when America is popular, but it's popular in certain cities. Kuna cities of America, they don't know him. Well, Burna Boy is known worldwide. Burna Boy, you can sing Magribhi Arungu, and that's international play. Saka vanhu musanyanyoita hasha zvenyu. Tangoti tungokuonesai. Inini ndiri munhu akabuda music, but sometimes zvinobohwa, so uchinzwa mumwe munhu achitaura kuti Afrobeats is factory. No, it's not like that, my friend. It's happy music. Music for people to dance. Takabuda my struggles. The last country to be free in Africa was South Africa. Saka tongoramba tichingoimba zvekuchema chete aiwa. Jamaica vamwe pavaimba zvekuchema na Gregory Isaac vaimba zvelove, I love you darling, I want to kiss you, I want to take you this place, Not everybody is supposed to sing what you want. If it's not your cup of tea, hey, tsvaga zvimwe zvekuteerera. Noti kuda kunyepera vanhu kuti havasi kuimba zvinhu zviri current. Timbozviziva kuti pane imwe music yekuti wakaimba zviri current kuAfrica, that's the end of your career. In Africa, you don't sing politics. It is what it is. You have to be really brave to sing politics. We have suffered a lot. So we have to take that money. Yeah. Stairida reggae music from 12 o'clock Muscat to 6 a.m. the next day. Pasna kana one song in Africa heri rap up. Pangwangwa Naskanzendo Minox, the owner of Silverstone, original. Silverstone sound yeku Zimbabwe, yeku one sound yaitenderera Zimbabwe yese from one end to another. But time yedu yakapfuura. Mumwe munhu anoita Minox matakadya kare, matakadya kare. Time yedu yakapfuura, takarira muma 90s for sure, early 2000s. Right now kutongojegera ukatonzi uya uzoridza unotofara. Chinhu chese chine nguva yacho. Right now time ye-Afrobeats, amapiano. As they said before, Marcus Gaffa say Africa for Africans. Ndozvavari kuita kama Africans kuimbira vanhu vavo.
kana zvakabudawo makatanga kunakidzwawo bo thank you very much kuteerera music yekuafrica maafrobeats, thank you. But usazotaura kuti music yatiri kuimba kamatakanyanya hazvibude just because vapfana havasi kuimba zvauri kudewo. Vapfana vacho age difference yako nevanhu vacho vari kuimba is maybe 20 years, iwo wakuma 50 something, vapfana vari kuma early 30s late 20s. Saka it's a thing that vanhu tofanira kugarira pasi tongomuregerera. Excitement yekuti anga apiwa visa rake rekuti aende kuAmerica, saka ngatingomuregerera mukomana vaziya. Majaha makapiwa visa vanofara, vanorichemerera visa because since paakaita show yake kuJamaica Stadium yaya Walk of Freedom. Tell me one show yaakaita muJamaica. None. But Benaboy akabva kuAfrica kanosadza National Stadium yavo. Ndozvinovarwadza izvo zvekuti this guy, you know, they didn't expect that. Vazhinji vacho havana kuzvifungidzira kuti zvinoitika. Zvinoitika uchida uskadi because nzeve hadzisi dzako wega kai. Ini ndine dzangu iwo nedzako. Ende vanhu havanodisrespecta majama chaiwo. Ndogara kudiaspora kuno ndinowirira nemajama, but kana uchitaura navo so vanenge kukudzikisira kavanako, so they don't look at you like you're an equal. Vanenge vachingokudzikisira zvokuti iwo sometimes unotozofila kuti chandi kuzvimanikidzira pane vanhu avachiwo mupedzera kuti ungosiyana nazvo. Ayokuteni vakauya kuZimbabwe akaimba naSoldier Love pastage kuCity Sports Center. Akanakirwa, akashamiswa kuti wona vanhu crowd zvairi kuita iri kupenga, iri kuvava nekunakirwa. Instead of kuti amiri akajoina kuti let me ride the wave nemufano tinakirwe tese. Hatomboziva chinhu inonzi Zimdancehall kuti kuZimbabwe kwane genre yakatobvawo kwayakabva. Vanhu vanoti tumaculture vultures, yes, takainspirewa nechi nereggae music nedancehall kuti tiitowo zvatinoimba. But even if you listen to Zimdancehall, yamunoti Zimdancehall yamazuva ano haichazi. Vapfana vane different beat yavo, only that because vakatanga vachiimba inonzi Zimdancehall, but music yava kuimba yakutoda kutsvagirwa rimwe zita. Haatomboziva chinhu chinonzi sungura, no. Does he know? Anoziva Thomas Mafumo, anoziva Oliver Mtukudzi. Ndo vanhu vari kutaura kavanhu vane zera naFela. Anditi Oliver Mtukudzi na Thomas Mafumo ndo vane zera naFela kuti. Saka handingamanikidze mupana ane 20 years 25 years kuti ateerere Thomas Mafumo, hazvibude. Haisi generation yake. Vapfana vanenge vada kunzwa Killer T, Burna Boy, vanenge vada kunzwa mapiano. Ungafose munhu ane 20 years kuti ateerere Tony Braxton, hazvibude. Kana KRS-One hazviite. Vanhu vakudhara. Mukomana muRasta munhu wakudhara. Unoziva kuti kana munhu wakuchembera unoita kunge mwana mudiki, unoita kunge wakupenga futi ka. Kuchembera kunopengesa. Because even urikuona nditi mai manje ndine dreadlocks. KuZimbabwe vanenge vachiti ndiri muRasta. The minute vakangoziziva mujama inometa kunyika kupi kuno kudiaspora. Amweni une dreadlocks akabvunza unogara kupi, wangoti kuAfrica, so anoenda down, so anochinja face kuti why do you have dreadlocks? No, dreadlocks yanga iriko kudhara kuAfrica.
mangoita popular chete. Music yenyu yakainspire nechi nema-Africans. You inspire us back, you know what I mean? Ndozvavasikazivi izvozvo. Inini ndinoenda through it every day. Ngotaura munhu ndiri kuZimbabwe, munhu anoita kanenge akushatirwa so. We supported these guys for a long time, but vakushaya mashows kuZimbabwe. Ndo nyaya iripo. Vakushaya mashows kuAfrica. I don't know when last yandakanzwa kunzi a Jamaican artist akaenda kuNigeria. I don't know. Because vanhu kuNigeria kwacho vakunakirwa ndi nema-artist avo. Vangajaira kakuchaja kavanhu mamillions, 100,000 zvakapfuura izvezvo kudhara wewe. Saka vanhu musavanyanyoitira munhu uyu haasi kuziva zvaari kutaura, ichembera murasta achembera ada kungotsvagowoka relevance kuti hai, you know, manditaura nezvaningi. Vakawanda marasta anotaura izvozvo. Handiti makanzwa mumwe wacho, like I think it was last year or early this year, achitaura kuti ndiye akafoma Zimdancehall. Baba unochiti the girls them sugar, I didn't akafoma Zimdancehall. You know, this entitlement, inofana kumbomiswa. I have so many people I know, asana bonzwa kana one Jamaican making their money. An artist achiti, I want to go to Africa. Pasina show yarwit. Kungotora mari yakungota, I just want to go to Ethiopia, or I want to go to Ghana, or I want to go to Zimbabwe, or I want to go to Gambia, just for a vacation. Vanoenda kana vane mashows, and vanotakura the whole entourage. Takura vanhu 20, vanhu vasina nebasa, ma-cousins, ma-nephews, chichichi. These same guys vakaenda kuEurope, vanoridza nema-session artist, nemarungu. Waiziya, vachipiwa mari shoma. Mabhendi avo ekuJamaica anonzi uya kuno kuti bhendi ririko kuno kuuya, bhendi ririko. Yes, the contract, sign it. Zvinonetsa kuti utaurire munhu mukuru akaita fanisa blazo yakuti times have changed. Hatingangoramba tichingoita nyaya dzekuchema chete. Aiwa, toda kumbofarawo sha. Kila tia akaimba sha. Hatingarambe tichichema, toda kumbofarawo. Saka vanhu vakawanda, I know kuti zvakabata ma-Africans akawanda. You know, isusu kuZimbabwe zvinotibata because Zimbabwe was almost like, you know, the heartbeat of reggae music in Africa at one point. But zvinonetsa, nasikada hangu kutaura nezvemukomana, because the more we talk about him, the more relevant he becomes. Azvibude zvitaura nemukomana. I'm quite sure vakomana vari kuridza music manje, my best DJs kuZimbabwe right now at the moment. And I DJ Fanta and Nana levels. I've never heard them play one song here, Buju Bantan. It's a fact. I've never. It's not their generation. Simple. I'll force munhu kuti aridze song yako yokuita kuti munhu atanga kuda kufunga kuputa mbanje, otanga kugaya kuti nhamo yatakakura nayo slavery. No. Vakaimba naWisnono Roddie kudhara, uda kuti rambe chingodzokera zvinhu. Aiwa, vakaimba kudhara.
ana Bob Marley vakazviimba kudhara, saka isusu da kuti tidzokerere zvinhu ozotaura kuti takakopera futi. Iyo patwa yavanotaura inonzi Creole kuAfrica, kune vanhu vanoitaura but just because vanhu havanotaura vari mavillages haizoenda kana international. These guys are just loud, vanhu majama loud, you know what I mean. Zvakunyatsira pese pese unongoti kutaura zvakunyatsira chete chete, kuimba zvakunyatsira. Ngomana uyu akashatirwa because vapana vamazuva ano vekunyika kwake kuJamaica ikoko hakusisina. The last person akaimba zvinonzi zvine musoro Chronics. Chronics akati handichaimba because his record deal is not working out. Akuda better record deal, ada kuti music yake ifambe ne direction yaanoda. Sa Chronics akamira kuridza. Then vapana vaako mazuva ano vangoimba zvekunyatsira. Masongs avo haarire pane vabereki. But when it comes to Afrobeats inorira pese pakamwana kadiki chembere, because hamuna zvinhu zvinokunyatsira. It's happy music. But anyways, one love here. Musanyanyomuomesera mukomana uyo, hapana chaanoziya. Time yake yakapfuura. Mirambo enjoya inenge visa rake rekuAmerica. Ndo zvinoita munhu kana unosati munhu kana wambotora tunhu twewaiti twaitwera tinochinja kufunga kwako. But anyways, one love.